Hi guys. Hello guys. Hello guys. How are you? Hey guys. Once was depressed, I can't see the page. Waruona one miss. Wakadi kuzondibvunza kuseri. Inga page waruona one. Hi guys. It's time to take a guys. Take a team diaspora business opportunity here. I brought a business opportunity for you guys. Team diaspora business opportunity for you. Team diaspora. Chikuta segwich. Chibisa tumuchisaba tu. Ngodzima tsina chilaitichi. Team diaspora business opportunity for you guys. Come through guys. Team diaspora business opportunity for you. Right. Team diaspora business opportunity. Team diaspora maswera seko guys. Maswera say we are teams kwa nani we are teams kwa guys mnozati ni suruka. Atumbetema. Kuti ndichazotadzoka zvepano ndichikupa feedback. Zvichaiti family yose panapa. Saka nofila kuti ukataura handiti maona ukati kutaura uchipa feedback ava vakutoziva kwakutoita ngori kupa ma-updates ezvinhu zviri kuitika. Muri kuona pari trick. Ndikati ndiuye ndichipa ma-update zvitonge ndikupa update ava vamwe vacho ava vari kumberi. Saka ndikabva ndasitaka ndosaka ndisina kuuya kundikupa feedback. Handimaona. Panotoda takatoisa imwe caption sina kana nebasa rose. Totouya vachifunga kuti haisiriyo nyaya chitouya tototaura nyaya nokuti pakatoipa guys pakaipa hapana kumira mushe pakaipa. So kune WhatsApp group refamily rakaitwa saka ndakaitwa imoma kwakaipa guys kwakaipa but yo amen. Regai tikaenda kumangwana tinowa kuti mangwana acho vanoti kuti tonoti zvinofamba sei. Inda ndiri kuti dai zvaigona guys patinoenda kune uko kuti nyaya ipere guys kana zvaigona vese votowirirana kungosumuka semhuri vofamba semhuri zvongotabuda pachena semhuri naye handizvo here guys handizvo zvongobuda sempa vongofamba pamwe chete semhuri nokuti otherwise nokuti ava kwese kvari kuramba chingofamba varamba chingodzwa chinhu one. Muri kuona varongoramba chingodzwa same story. Ava obviously vangashisati zvizivi asi uku kwanetsa ndofunga dzaamodha namino kuti varongodzwa same things. Handikunoona saka panotonetsa dzichingofonera inini saka panotonetsa kutongosomodza ndichaenda nokutaura tiwedwe kuti svikadzi hatingosimukai semhuri pamwe kuda munenge muchipfekedzwa muchingoshandiswa musingazivi zvinenge zvichiitika. Beta mungoenda muona kuti mubadzigwa sei semhuri kana pasina chamunodi chamunoziva. Ndokungoti nyaya ipere guys otherwise kunogona kutofiwa chai hapana kumira zvakanaka nokuti vanhu kutoisigwa namigani yerufu chai gani urufu chai saka amen senge nisiro pepa itabva kwaningikiri kwasekuru vayako tabva kwasekuru vaya nafoni mai vacho vanofanira makusendesa chiti mwana uya nisiro aiperforma usiku akapiwa mishonga hanzi hatina mbona zvakadaro namai vacho ndine maaudio kuti ndimaplay vaya kana varipo vanoshuwa ndine maaudio sikuti ndimaplay mahinzi ataiti. You're living with the family pamba. I don't get what you're saying. Anmona pakaipa guys nezuro after abva kwasekuru vapiwa mishonga yakasvipiwa kwakaitika mashiripiti maaudio ndinawo asi kuti ndikuplayere hazviiti saka pakaipa guys pakaipa right. Tinozonyatsoitaura saka guys tauya panapa ndichikata timbotaura timbonisana ndatinini ndachitaura nyaya yebusiness opportunity yakamboitwa kusaidhe kuuk ive kudyirwa mari natloka handichika kuti vaka yes ndiniwasi but iko zvino pari tricky wangu
Menoti pangaitwa sei, but try to figure out, but very tricky. Right. Saka kune vanhu vakamboidyirwa mari papai neXhoki nemukadzi waislayer wapa social media uyu. Vachinzi kuri kuvhugwa mabusiness, filling station, kovhugwa zvipatara, kovhugwa maloji kodini. I don't know kuti zvakafamba sei pakuti vamupe proxy yese kana kuti chii chakaitika. I'm not sure about the story, but chandoziva vanhu vakachema nenyaya yeXhoki. Vakachema nenyaya yeXhoki ende havana kupiwa kana cent. Mari yakangodliwa, munhu akangotla mari akarwana. Menoti vanhu vakazoguma sei vemari yavo nokuti mari yanga yakawandisa yaitaugwa paya. Saka manje vanhu pane chandovadira vari business minded. Vanotoziva kuti business ichana tambotaura earlier on kuti hatingamiriri chinhu wani guys, kuti unoenda kubasa kundomirira salary haikwani handitika. Asi kune mimwe mukana yatinogona kuita uri kumba kwako, uri kunyika yauri handitika, uchingoenda kunoona andimona, uchingoenda kuchingopiwa marecords nekupiwa mapepa ekuti business yako uri kufamba sei, uri kuita sei andimona. Nhasi ndauya guys, kune vari kuvhura chikoro chavo handitika kuBeira kuMozambique. Lendi vakatoiwana, vanayo zvese mabuildings zviripo zvese, paperwork yese ndinayo pano, ndichakutaridzai andika. Asi toda kumbotanga tauya kune avo vari kutsvaga business, vane mari dzavo vari kutsvaga business ekuti ndopinda papi. You can be a CEO wechikoro handitika, mopinda pamweita partnership yenyu pachikoro handitika, chikoro chenyu boarding school or whatever, handizivi kuti inenge iri boarding school kana chinenge chiri chii, moita chikoro chenyu handitika, zvinhu zvenyu zvotofamba. Unoona kuti zvinhu zvenyu zvinyatsofamba negwara. Saka toda kuti timbodedza ava vari kuita, vari muplan yekuita zvinhu zvechikoro izvi, tinyatsonzwa kwavari, vanoda kubvunza vachibvunza, vanoda kupinda mazviri. But ndichiona hangu zvinhu zvavandipa nekumbotsvaga zvakandaitawo nchimbozverify zvinhu zvavo zviri regai vazvitaurire. Hello. Makadi zvenyu? Makadiko? Aiwa, tinofara tiripo. Tokumbira kuti muzviintroduce kupublic kuti ndimani, zvakare chinangwa chaita kuti tisangane panapa nhasi ndechei. Okay. Ndotaura mune Shona kana? Shona, aiwa, Shona chaiyo yekumusha. Okay. Ini tinoitwa Mubarwa. Takafomawo company yedu inonzi Chiso, iri company yechikoro. Saka company iri of its own kind, yakasiyana nemamwe macompanies. Takaona isusu kuti pane need yekuti vana veZimbabwe, vana vemuAfrica vakwanisewo kuita mabusiness avo, especially kuarea yechikoro. Unongoona varungu chete nevedzimwe nyika vachifome zvikoro, asi isu tisu tinozoemployiwa kudzidzisa mumaschools umomo vana vemuAfrica. Saka takaona zvakakodzera kuti tiite humwe, tibatane pamwe chete. And it's very peculiar of other nations, not African nations. Kuti vanobatana vounganidza vese mari imwe chete pamwe chete, then voite chinhu chimwe chete, vova nevision imwe chete. Saka isu ndozvatakaona kuti no, isu tinogonawo kuzviita sevana veAfrica. Hatisarudzi kuti Africa chete, kunyangwe vari kuEurope, kunyangwe vari kune mamwe macontinents. Tobatana, toise mari pamwe chete, youngana. Zvinoite nyore kana vanhu vakabatana, kuti tikaunganidza, uyo ukaunza kadiki, uyo uunzawo kadiki, inobva yaita homwe yakakura. Tosimudza chinhu chimwe chete, chinogara nokusingaperi. We were inspired nemaschools atakadzidza maprimary. Ndinokungoti tese we can also agree kuti tese takadzidza kumaprimary schools, mamwe ari kumajokochwa, asi maprimary schools iwawo nemasecondary schools achingoriko nanhasi. They stood the test of time.
saka ibusiness ratakaona kuti iri business rokuti harironi nyangwe de kukaite hondo nyangwe de kukaite chini mushure mehondo kana nyika yakuita restore inotanga nekutarisa kuti zvikoro zvapo here. Saka isusu takaungana tikaita bumbiro remutemo wedu retinovairo takakutumidzira SIS MELLY retinoti constitution yedu iripo. Saka takaungana tiri vanhu 26 so far vakauya pamwe chete. Isusu donzvo redu nderekuti tinoti tisvike 40 tirege kungoti munhu umwe chete ave neupfumi ari ega, toda kuti tikume tiri pamwe chete. Saka toda kuti tibatane tinge tichikwanisa kuita 40 toise mari dzedu pamwe chete togadzire chikoro chedu. Saka zvatakaita pane vanhu ivavo 26 vakatotanga takakwanisa kuunganidze mari yakatenge property yedu kumanika Mozambique. Property yakatengwa $95,000. Saka vanhu ivavo 26 vakatounganidza mari vakakwanisa kutotenga property iyoyo. Tatova nematitle deeds pachivakwa ichocho pane zvivakwa zvakati 1 day zvinosanganisira 21 classrooms dzavakwa asi dzasvika paroofing stage, dzinosanganisira boarding quarters dzinokwanisa kukontena vana 80 kana chichinge chazozara pamaboarding facilities. Dzine makicheni, madining, zvese. Asi zvese izvozvo marooms iwawo ari paroofing stage abekiswa marooms. Primary block yapo iri pawindow level. Then chisipo i-ablution blocks, ma-toilets, ne-administration block ndo ichiri kuda kuti ivapo. Saka tiri kuti sevana veAfrica, vana vanode kuti zvinhu zvedu zvisimukire zvakanaka, ngative neumwe chete, tiite vision imwe chete, tikwanise kuunganidza mari dzedu. Saka mari dziri kudiwa pamunhu umwe naumwe kuti zvireruke. Takati for now the first 5 vatakuda, first 5 tinokuvapa discount, tinoti unopinda $5,045 once off payment. $5,000 chete. Then pane ma-board of directors anenge achizoita manage that mari. Saka ndo patiri shareholder tinomira kuti munhu apinde as a shareholder. Hatidi munhu anopinda achitora mashares akawanda kudarika vamwe. It's one person, one share. Share rimwe chete ndo rikuita $5,045 next to 5 people. Asi vatozononoka because tinenge taita de-risk the project to such an extent yokuti tinoita kutarisawo kuti pagwiwa kure vanhu vakakwanisa kuita zvakawanda. Saka vanononoka kuzopinda tinoita kuzotiwodzerero kuti tiite cover yainonzi opportunity cost in business. Tofunga kuti vanhu nyasozvinorevei. Saka ndo zvetiri kuita. Saka tiri kushevedza vanhu izvozvi vari kuda business nechikoro. It's a long term investment. Hatitokunyepera vanhu tikuti ukapinda nhasi mangwana unenge wakutoona ma-returns. It's a long term investment. We are talking of a school. Saka inochitorewo time, maybe my returns anogona kuzouya after 3 to 4 years from now.